zita rangu ndinonzi Memorambure, ndikuramira ndiri kuretreat quarter force kumusasa. Dzikwerira rakatanga gore rakapera. Mukomana wangu mukuru akangotanga kuramba achikumuka achigerwa musoro. Achigerwa tichishaya tuko chii chiri kuitika kusvika bvudzi rese raakutopera musoro. Izvezvi zvikumbotsi kwesoko hakuna bvudzi. Ndo patakazoona futi kakomana kadiki akanga kakushaya hope anga asingacharari. Hakwakuri kunyodzorwa kusiri kugerwa chaiko kwatinoziva kwe kungonyobvorwa bvudzi. Zvaitoitika mazuva ese every day patinomuka pega pega unotomuka uchitoona bvudzi ratogerwa richitowedzera richitoramba zvichitoenderera musoro wese. Magonzo hapana kuedza kufamba takamboedzwa kufamba asi nyaya takaudzwa takangodzwa kunzi vanarume zvakanaka. Zvinoitika pamukomana madhezi kuti akatanga achingotasa mudenga ndikafunga kuti pangushaya hope kwemwana mudiki. Nekufamba zvakaramba zvichiwedzera ndakapedzera ndakutoona kuti mwana uyu ari kutoratidza kuti ari kuona zvinhu. Madziro mese anenge achitarisa panguva yekuti taakurara anenge achitarisa achiratidza kutya kunge ari kuona zvinhu. Pamwe pacho anonga achitotambidzwa kunge ari kutambidzwa nyama. Paanotambidzwa otambira otanga kutokwachura kunge munhu ari kukwachura nyama. Anenge achitoda kutotambidza neni mai wacho. Pamwe pacho anototambira futi oratidza kunge ari kutambidzwa kuti otanga kutofemba achifemba bute achitoda kundipawo. Samai ndinozinge ichingoramba sezvinhu zvandisiri kuona. Ndo zvinenge zvichiitika pamukomana. Saka kurara harari dzimwe dzenguva zvinotanga kana 12 midnight. Zvatanga 12 midnight anorara na 5 o'clock kunze kwaedza. Dzimwe dzenguva patinochiita akutanga kurara patinenge tichibika pese hapana chichiitika. Patinotanga kurara tangoti zi ndo pazvinobva zvatanga. Anogona kurara futi kana past 12 kana past 11 akangorara unorara 2 hours. After 2 hours angonomuka nama 2. Akamuka ma 2 kunosvika kuma 5 o'clock. Pakunosvika kuma 5 o'clock kuti kunze kwati chena ndo pazvinomusiya ndo paanobatwa ndeho. Kusvika izvezvi ndo zviri kungoitika every day. Saka zvakatangirana gore rakapera pamwe chete neuyo ugerwero. Chokwadi. Zvakangotangira. Hapana chandinotomboona. Pane dzimwe nguva kana achitarisa achiratidza kutya zvinhu zvako ndinomboda kuti asazvitarise samai angonototitira hasha. Andonditira hasha dzimwe ndombomufukidza kana musoro chaiwo andoratidza kuti ari kuramba achizviona nekuti anenge achibudisa masounds ekushinyira. Akaomesa muviri. Kushinyira kwekutya here kana kuti kwokurwadziwa? Kwacho kushinyira kwekunge ari munhu ari kubata zvinopisa. Ndo maonera ndinchizviita. Inde zvinotaridza kuti chinhu chacho chaari kuona chiri padhuze naye chinotomurira padhuze naye. Zviri kuitika pane mukomana masikati ese anenge atoright. Hapana chinomboitika. Mati ane makore 3 ekuberekwa. Ichokwadi. Chinhu chandiri kuona chitori chishamiso kwandiri nezera rake inyaya yekusataura. Pazera rake aifanira kunge ari kutaura. Nekuti tumwe tuvana tudiki kwaari twakutotaura. Nekufamba hanyatsi kufamba ipapaka. Ane 3 years asi mukamumisa nomwe mwana atori negore something. Hapana musiyano. Vanhu vazhinji vanotofunga kuti mwana uyu ane gore something asi ane 3 years kufamba cheko hafambi. Haatonyatsi zvekuti tinofamba kana long distance kubva pano kusvika kana kumusasa uko. Anenge akutogara pasi auda zvekutotakurwa. Anenge achinanaira dhe chaiyo yomwana ari kutanga kufamba. Ndo zvimwe zviri pano.